mapupu zuva ranhasi kutishanyira pano pamatari paashumba uyezvo hatishore kushanya kwamaita. Ruzhinji runofanira kunge ruchiziva kuti chikaranga uyezvo chii uyezvo chanotanga sei, nekuti dzimwe pwere zhinji dzimwe dzinenge dzichirasika, vamwe vachitambudzika vasingazivi kuti zvinhu izvi zvinouya sei kana kuti zvinotanga sei. Ini matangiro angu andakaita pakutanga ndaitongovawo mwana ari mukati memusha asi ndisingazivi kuti ndine chivanhu. Asi ndakazonge ndakuziva kuburikidza nekutsanangurirwa, nekuti chinhu chekutanga mai vangu inini vaive muprofita mukuru mukati menyika ino yeZimbabwe. Saka inini neniwo ndaitoendawo kuchechi, kuchechi kwacho ndaitoprofitawo, asi handaiziva kuti ndine chivanhu. Asi muprofita mumwe chete ndiye akazotsanangura nauro yandiri kurarama nhasi kuti mwana wenyu uyu mukukura kwake nekuchembera kwake ane chikaranga chigere pari. Munozova sevabereki havangangotange ngotambira ngoti aiwa ndizvo. Mai vangu vaipopota kuti havadi kuzvinzwa, ndikatombokwidza makomo ekuti vanotsanya kuti inini ndisange ndichiita nhaurwa dzechivanhu, sezvo ivo vakanga vari muprofita uyezvo vakanga vaine chechi dzavo vachinamata nevamwe muchechi. Mai vangu vakazosvika mukushaika. Vashaika handisisina vhumbamiro iya yekuti mai vanenge varipo ukasangana nedambudziko unokwanisa kurikurukura kune mubereki kana kune hama dzimwe. Ndakangorarama ndichitambudzika, chabatwa mumaoko hapana, kana riri basa harisi kufamba, urwere ndinonzi ndakangokura ndichingorwara-rwara, maziso, mazino, chii chese ndichinzi futi handimwe mvura. Nekufamba kwenguva munhu unosangana nematambudziko akasiyana-siyana mukurarama. Vamwe vanouyawo matambudziko enyaya imbopoterai pasekuru Nhingi kana kuti pambuya Nhingi, hatizorevedu nemazita. Pada mungakwanise kubatsirikana pamatambudziko amuri kuchema. Ndaichema imba, ndigochema mabasa, urwere hwanga husingaperi. Ndakambotanga ndichiramba ndichiti inini handifambi mun'anga kana mumasvikiro. Asi masvikiro andainongedzerwa aya anga asingatoshandisi chero mushonga, waingoshandisa bute badzi. Asi pakushandisa bute kwawo ini chinhu chinongonzi svikiro ndanga ndisingachidi kana kuti chinonzi n'anga, nekuti ini ndaingovimba muupenyu hwangu kuti ini ndinonamata chete zvinoita. Asi ndaiti ndikaenda kuchechi kwacho ndaudzwa chero kunzi kwamadzibaba chaiko endai munobatsirwa, ndaipiwa munamato kunzi endai munogeza kumba, asi ndaisvika ndisina munamato iyoyo kusvikira ndaunzi ndinamatezve kubva pakafa amai, kusvikira handina kuzonamata nekuti ndakazopfurirwa neshamwari kunzi maitiro auri kuita aya wadii kuti umboita zvechivanhu, umbofamba timbonzwa kuti chii. Takafamba tichitaurirwa matare emusha kunzi ndomamirira vakaita, ndabva ndataurirwa nechivanhu kunzi ndomamirira zvakaita. Asi ndatsanangurirwa kudaro ndopandakazotanga kupepuka kuti kare kare ndaive nehope dzandairota, ndichirota machembere vemadziva vakaenda kare vese midzimu ndichiirota. Asi nguva iyoyo ndanga ndisingazvitarisiri, ndaingoti imwe yesvina iriuda kunditeera, handingateerwi nevanhu vakafa kare ini ndisingazivi. Tapedza ipapo takazosvika panguva yekuti munozwa kunakidzwa ndokwandaiita. Ndaigona kuti ndikapinda kudare kuya kwandangonzi neshamwari handei tainoseka tichiona vanhu vachitamba mbira, vachitamba ngoma, tichiseka kuti vari kumbozvigona sei, vari kumboita sei, vachisvuta bote ravo, vari kuita sei kuvanavo. Pakana mumwe musi neshamwari iya yakaendiendesa kumatare takazofurirana tadedzwa rimwe dira tikati taakunotsvagawo matende edu efodya tichiitawo zvakaita seizvi zvavari kuita zviri zvemusikanzwa kuti ndo zvavanongoitawo. Saka isi takunoteedzera tichiseka vanhu kwete zvekutamba. Asi ndakangotanga kuita zvezvekuti ndoshama nyaya ndichingodzvova kasingaperi pandaingoto ameno. Asi chivanhu ndichitochiudzwa kunzi unacho, ini ndichiti kwete ndeve nenharo handinyepe, ndaive nenharo ndichiita kuti handidi, nekuti zvakangooma kuti uchibva
nyika ino tungofananidza kuti vasikana vanenge vari mutaundi mune kudi wozodzwa kunzi nhasi pari kuuya vanhu vachazoda kuti vazoitirwe matare nerimwe regore zvinorema kutambira. Ini ndichidaro makore achifamba mudzimu wakazosvika mukuturuka ukauya. Wauya wakataura matare awo nekumusha kwawakabva nekwese nezvawaiita makare. Zvichienda kudaro Steve ndakuzvitambira. Ndakaramba. Ndikati hazvikwanisiki kuti ndinge ndichiita matare. Zvinhu zvakadai handizvide, ndakazviwenga. Ndinoda zvinhu zvechirungu, ndizvo zvandingaedze kutaura. Asi zvakazoitika ipapo ndine vana vangu vandinavo. Asi rimwe regore ndakazotadza kubata mwana ndaita bofu. Zvine vapupuri vakanga varipo vachizviona. Uku ndine mwana mucheche. Ndaita bofu kudaro. Mazuva ekutangisisa akauya mudzimu. Vane vanhu vakasiya vaitira matare kune rimwe dare randachumwa kunzi timbonotamba hedu tiriko ikoko. Wakabva wasvika pamba zvikanzi aiwa isu tiri kuda matare nasekuru. Ndikati ini handigoni kudaidza kana mudzimu wacho kuti unouya sei kana kuti zvinofamba sei, uye zvahandizvide. Asi munhu yaida kuchekwa ndichibva ndati handigoni. Chibva taenda kushow kwevana. Vaimoziva kuti pakupera kwegore panoitwa mashow. Ndaenda ikoko taive nemabhegi edu akawanda, mahandbag aya takaenda takatowanda vakadzi nevana vedu. Asi rangu ndo rakashayikwa. Ndichibva ikoko rashayikwa kudaro. Ndichibva ikoko ndichisvika building yangu yebasa yapwanyika futi yaputsika pasina chinhu. Zvakandiremera. Ndikati handine nharo. Regai nditange zvekugadzirisa. Ndobva ndatanga zvekugadzirisa building yabva yanaka vandaita. Zvese zvandaita imomo zvaibiwa. Asi aiba ndanga ndisingamuoni. Ndandisingamuoni kuti andibira ndiani. Nenguva yacho yabiwa asi ndinge ndiripo. Ndichibva ndabva ipapo ndobva ndangosiya. Ndasiya basa riya. Ini basa randaita ndaita basa rekugadzira nzwara, kugadzira kumeso kwevanhu, kugadzira misoro yevanhu. Ndakasvika mukugara kumba ndaunoti ndakurirwa ndisisina kana mari yestarter, ndisisina kana chii, zvanetsa kwakugara pamba. Ndagara pamba ndakazoendawo kune rimwe svikiro. Ndokusvikoramba kupfeka machira aro richitaura kuti iwe uri mukuru, midzimu iri pauri mikuru kupfuura inini. Saka inini handikwanise kupfeka machira angu ndichindiri kukuitira matare. Inini changu chandingakwanise kuita, tora fembo udzokere kumukova. Usvikomwa fembo iroro kana kukanda pasi ukumbire ruregerero kuvadzimu vako. Ndobva ndakumbira ruregerero nekuti zvanga zvandiomera. Ndisisina kana chekuti ndinopa vana kana kuti ndinoita sei, upenyu huchirema zvekuti vana vaigona kurara nenzara. Ndisina chandinacho. Asi ndangozvibvuma kudaro. Mudzimu waingopota uchimbouya apo nepapo. Asi ndakazowana usahwira yokuti aindisusukidzira. Kundisusukidzira kuti nguva nenguva pakauya muzukuru ada kubatsirwa musarambe, nekuti ndairamba futi. Saka nenyaya yekuti handainyatsokunzwisisa nezvazvo kuti zvinombofamba sei. Ende uyezvo mudzimu iwoyo hauna kuuya uri wega. Wakati mumwe chete uchiuya, mumwe uchiteera kusvika yaita 7. Pa7 ipapo mumwe nemumwe ane basa rake raanoita. Mumwe anovaka misha, mumwe ndiye anorwa hondo, mumwe ndiye anoita matare emumusha, vamwewo vavhimi, zvichienda zvakadaro pamidzimu iyoyo. Ndini ndakatanga nematare asekuru Shumba kana kuti gogo Shumba vamunoziva. Uyezve ndini ndakatambira midzimu yese iri pano neuwandu hwayo. Zvichitanga zvairema. Kuonana kwatakaita ndakanga ndine pamba pandaigara, pandailoja ndiri ipapo. Ndakatosvika varidzi veipapo vachiita matare avo ekuti vanosvitawo fodya vachiendawo kumabira. Ini ndandisingazvidewo. Asi ndakangoti sezvo ndiri kuloja papi pano, asi ndichitoenda hangu kuchechi kwangu ndichidzoka. Takatanga tisingatowirirani nekuti umwe aenda kuchechi. Ini hangu ndaisvuta fodya, svuta bute. Mumwe wangu ane pamwiri. Kubva asununga mwana wake. Mwana uya auya. Ndainzi mwana wangu hamumubati kana musina kunogeza maoko nokuti masvuta fodya. Asi hakuna aiziva zvazviri mberi.
kuti zvazvakamira sei. Igwara revadzimu, vadzimu havapikiswe, vane maishandiro avanoita akasiyana nesu enyama. Mhepo imhepo, isu tiri venyama. Nepo hapana iziva kuti kwatiri kuenda ndekupi, kwatichasvitswa ndekupi. Ndaitobata mwana waenda tonogeza maoko ndichibvuma kusvika ndanzi mufundisi vati mwana hachabatwa nemunhu wese wese, kusvika wambobatikana kuti saka enda munhu wese wese handichabata mwana, muzukuru wangu wandofarira. Saka ndiwozve nyakuzondipembedzawo zvekuti aiwazve ngatimbofambei takadai so kurikurira ngoma. Mukurira kwengoma kuya ndo mukuti mudzimu wangu uchibva wauya, ndo kutambira iwo mudzimi. Iyoyo midzimi iyoyo ndo yakavasarudza kuti iro ndo raadunzvi rangu rematare, handisini ndakavasarudza. Asi ivo ndo vakatanga vashandirwa, vandinenge vakatambira mudzimu iyoyo ndo vakatanga vashandirwa, vakaona kuti aiwa chokwadi regai tichitevedzana nemudzimi iyi tibatsirikane. Kusvika pari nhasi ndichinawo. Mudzimu yekutanga uchiuya, inda ndagara ndiri mukati mesystem kare. Uchitanga kuuya, zvandakatanga kuona nezvandakaudzwa zvakaita kuti ndibhilive, ndibvume kuti zvinhu zvauya pamusha pangu ndizvo. Ndozvitambira nemaoko maviri, kana ndine amwe akawanda ndoawanza ndikwanise kutambira zvakanaka. Chokwadi mhepo iyi ikandirapa, ndane utenda hwandandinawo, ndane makore nawo, ukarapwa zuva rimwe chete ukapera nguva iyoyo, handitaure awa, ndikutaura maminitsi, utenda hwangu hwanga hwapera. Ndobva ndabvuma zvichokwadi kuti mhepo yauya pamusha pangu ndinoida, ende ndichaita zvese zvainoda kusvika pazouya dzimwe mhepo dzichiuya mukati memaoko mangu. Ndakazosvika mukuzvitambira nekuti ndanga ndatambudzika nematambudziko andaisangana nawo muupenyu. Ndaive munhu aigara achingochema nguva nenguva, uyezvo zvinhu zvangu zvanga zvisingafambi mukurarama. Kuzosvikira neurwere ndazohupiwa nevadzimu vakuti takupeta hedu homwe yacho nechikonzero chekuti ndairamba ndine nharo, asi ivo vachinzi vakauya pakunogara pandiri ndichine 5 months. Vabereki vachizviziva asi vaiti kwete, mumusha munomu hazviitwi, tinonamata chete. Homwe yanga isingadi mudzimu, homwe yanga isingadi chivanhu, yaienda kukereke. Naizvozvo pakatora kurema kuti isvike pakuzvibvuma, kusvika takutoti hama yangu enda ugara apa usvikirwe tibatsirwe, zvakatora kunetsa. Kusvika tazogara pasi nayo tataura zvine musoro kuti naiyo musoro wayo unzwisise nekuoma kwawanga wakaita. Handingataure zvekuoma kunge nyore, wanga wakaoma zvechokwadi. Kune vanhu vanonzi vakaoma musoro ka, uyu wanga wakanyanya uyu. Asi takasvika pakuti titanangure zvinonzwisisika maari, azvinzwisisewo sevanhu vakuru. Kana chero mukandiona handisi wanhasi. Saka indakazosvika mukuzvitambira kusvikira pari nhasi. Nanhasi ndinofara nemidzimu yangu iyoyo, ndo inondichengeta kundivhikira mhepo dzandandisingazive kuti midzimu inochengeta kuvharidzira mhepo dzakaipa. Nemhuri inochengeta, uyezvo nemisha mizhinji inenge ichichengetawo. Havachengete inini chete, asi vanochengeta chero nevatorwa, zvichifamba zvichiendeka. Handidi kukunyeperai, chivanhu chakaoma, asi mukateerera nekuteedzera zvachinotaura, zambuko iri rinorema munoriyambuka. Doro rekugadzira machangamiri harina kutekaidzwa neveukama, asi veukama vakazouya kuzoona midzimu yavo badzi, nekuti panenge paine mupatso, vamwe vachiti tinonamata, vamwe vachiti kwete, vamwe vachidawo chivanhu chacho. Rakatekaidzwa naAsawira, ndo vakatekaidza vachitungamirirwa nechikaranga changa chiri pandiri, nekuti chaitobuda kare chichitaura chega, ndo chaitaura kuti aiwa mumusha mangu ndaita izvi neizvi, kana makubika doro rangu batai ichi, batai ichi, batai ichi.
itai ichi kusvika doro iroro rakanofamba zvakanaka. Pamutemo wechivanhu tinotozviziva kuti machira anofanira kutsvagwa neemhuri, asi dzimu rakazosvika pakuti kwete, sezvo vari kuramba kuti inini havakwanise kunge vachitambira chikaranga chiri pandiri, dzimu ndo rakazotaura rega kuti aiwa, ini ndinopfeka mufuko wakati, ini ndinopfeka mufuko wakati. Zvadaro mifuko iya kana yauya inokumbirirwa naasawira. Vane dupo kana kuti mutupo wakafanana newangu ndo vanondipfekedza. Ndo zvandakazoita nekuti zvanga zvarema. Asi pari pamutemo chaiwo uchinge uine chiwanhu zvichinzi mumusha mako vanhu vanochitambira, vanochibvuma, unofanira kuitirwa neveukama wako. Pamwe pacho ukama hawazvitambiri, pamwe pacho vanozvitambira havo, asi pari zvino vari kuzvitambira vamwe vacho. Ndingati pamwe mumhuri medu, pamwe asara mumwe chete, vamwe vese vakwanisa kuzvitambira nekutouyawo vachibatsirwa nasekuru. Mashoko angu ekupedzisira ndingati kune vamwe vanhu vanenge vari murima nezvipo zvavanenge vainazvo zviri mumapendekete. Zvipo haisi kesi, hauna kupiwa mhepo yakaipa naMwari, asi zvipo watosarudzwa nechipo chakanaka, nekuti midzimu ingirozi asi dzinouya nenzira yakasiyana. Ngirozi dzakawanda, kune dzakanaka, midzimu ingirozi dzakanaka. Zvino kune vanozvitya, musatyire kure, batsirwai nevagara varimo mundima, vanokusvitsai pakanaka. Midzimu iyoyo mangwana muchaitenda, nekuti inouya nezvakanaka, haiuye nejambwa neminyama, ende haiuye nedengu renhamo kuzokupa kuti nhasi uchatambura. Kwete, midzimu inouya nemachena, inouya nemanake. Ngati ndo mashoma ndokwanisa kunge ndichipira ruzhinji. Kurudziro yangu ndeyekuti kuzhinji rweZimbabwe tinoita matambudziko ekusangana nevazukuru vachiti vanopoterwa, vozotariswa nemhepo, vozoona mhepo yehapana, pada chikwambo, pada chii. Asi kurudziro yangu ndeyekuti hama dzisati dzatambira kana kuti vanasawira vasati watambira mudzimu kana kuubikira doro kana kuutsvagira machira, kuitira kuti tisazopembedze ngozi kana kupembedza zvikwambo kana kupembedza nderekwa, mweya yakaipa isingadi chakanaka iri kungodzungaira nyika ino iri kushaya pekugara. Ngaambotanga atariswa munhu iyeye, nekuti mhepo inototariswa, inotofembwa ichitariswa kunzi ndiyo here mhepo zvokwadi iri kubva muno mudzimba mumapako yemidzimu chaiyo chaiyo kana kuti kwete.